Masquera sei muri Zimbabwe. Tokuchinga midzai pazim confessions and deep secrets. Nasindaya ninyaya irikuchikisa yaitika kushavane. Parikunzi pane Interafrica ranga richibva kuGwanda richienda kushavane ratsika shato yanga yakareba 2.5 meters yamuri kuona iri papicture iyo. Mushure mekunge bazi ratsika nyoka iyi amai vamuri kuona vari papicture vari kunzi vabva vatanga kuchema vachiudza driver kuti wauraya nyoka yangu yandakapiwa nevasitateguru angu. Guys, nyaya yatyisa vanhu zvakawanda. Na iye driver anza achika zvekuti asvika pakumisa bhazi vanhu vakaburuka vachida kuuraya nyoka iyi. Guys, pari kunzi mai ava vatanga kudeketera zvatyisa munhu wese. Vakabatsirwa nemurume wamuri kuona kutora nyoka iyi vakaisa musaga mai ava vakatiza nenyoka yavo. Guys, nyaya yatyisa vanhu vakawanda ende hasi kuzikanwa kunzi amai vanga vachida kushandisei nyoka iyi, uyezve inga iri nyoka chaiyo here yekuti yatsikwa nebhazi ikaramba iri mhenyu. Guys, nyaya iri kutyisa. Tiudzei zvamuri kufunga apo nyaya yemucomment section guys.